Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvakare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Zita rangu ndinoitwa Brighton Chitamba, ndini mufudzi wenyu pamhepo. Haleluya. Uye ndinofara chose kusangana nemi saizvozvi, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana muzvinhu zvaMwari, tichikurudzirana mushoko raMwari, tichitowadzana, tichitobata pamwe chete saizvozvi. Ndoda kutenda mufudzi Chris ndo anotipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Zvekare ndiwo anotinyorera gwaro ratinoshandisa pazvidzidzo zvedu paminamato yedu iyoyi, rinova gwaro reRhapsody of Realities. Ibhuku rashandura vanhu vakawanda, ibhuku riri kubatsira vanhu vakawanda muupenyu hwavo, mukunamata kwavo. Haleluya. Ndoda kuti titarire pachidzidzo chedu chanhasi, tikutarira pachidzidzo chokuti chiKristu chechokwadi. Toda kuti titsvake kunyatsonzwisisa kuti kana munhu achizviti ndiri muKristu anorevei uye anofanira kunge ari munhu wakaita sei. Izvo zvakakosha chose nokuti kuna vamwe vasinganyatsi nzwisisa chaizvo kuti muKristu munhu wakaita sei. Ngaitiverenge mutsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko 3 ndima 13. Kwanzi magwaro ose akaita zvekufemerwa naMwari uye anobatsira, ndiwo anotipa tsika dzevaMwari, anotsiura, anodzora, anotaridza nzira yekururama. Ndo zvakaita magwaro, ndo zvakaita Bhaibheri. Kwanzi kune vamwe vanhu ava vanozviti vaKristu, asi vane nzira yavanonamata nayo. Nzira iyi haiwirirani nezvinotaura Bhaibheri. Nokudero vanhu ava havasi vaKristu pachokwadi. VaKristu vanomira pashoko raMwari. Kwaye kune vanhu vanongozviti vaKristu asi vasingamiri neshoko raMwari, zvavanoita zvichipesana nezviri muBhaibheri. Kwaye kana uri munhu akaita saizvozvo, hausi muKristu pachokwadi, nokuti muKristu chaiye anomira pashoko raMwari. Tsamba yechipiri kuna Timoti, chitsauko 3 ndima 13 taiverenga yati magwaro ose akaita zvokufemerwa naMwari uye anobatsira, ndiwo anotipa tsika dzevaMwari, anotsiura, anodzora, anotaridza nzira yekururama. Saka muKristu wose anogamuchira Bhaibheri. Ndiro raanopupurira, ndiro raanomira naro, ndiro rinotungamirira zvose zveupenyu hwake. Haleluya. Ndoda munyatsonzwisisa zvatiri kutaura apa, kuti muKristu wose anogamuchira Bhaibheri. Bhaibheri ndo shoko raMwari kwaari, ndiro raanopupurira, ndiro raanomira naro, ndiro zvekare rinotungamirira zvose zveupenyu hwake. Kuna vamwe vanhu vanozviti vaKristu asi vanopokana nezvimwe zvinhu zviri muBhaibheri.
haugoni kuzviti uri mukristu uchipokana nezvimwe zvinhu zviri mubhaibheri. Izvozvo hazvina zvinoreva. Hachisi chikristu. Haugoni kuti unoda zvimwe zviri mubhaibheri asi zvimwe hauzvidi. Unofanira kugona kumira nebhaibheri, unofanira kugona kumira neshoko raMwari. Chechipiri, mukristu anogamuchira kuti muponesi Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Saka chokutanga taona kuti mukristu anogamuchira bhaibheri. Ndo raanomira naro, ndo raanopupurira. Chechipiri, kwanzi mukristu anogamuchira kuti muponesi Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Kureva kuti muponesi Jesu ava vanotova Mwari pachavo. Nokuti kana uchiti Jesu ndiye mwanakomana waMwari, uri kutoti Jesu ndiMwari pachavo. NdiMwari vakauya vari munhu wenyama. Ndo zvinoreva mwanakomana waMwari mubhaibheri. Zvikuru sei kana mavara iwayo achishandiswa kutsanangura Jesu. Jesu achizviti ndi mwanakomana waMwari kana mwanakomana womunhu, vari kutoreva kuti ndiMwari vakauya vari munhu wenyama. Saka mukristu chaiye anogamuchira kuti Jesu vanotova Mwari pachavo. NdiMwari vakauya vari munhu wenyama. Izvi ndizvo zvatinoona muna Johani yokutanga ndima 14. Inoti shoko iri rakazoshanduka rikava munhu wenyama, akagara pakati pedu, tikamuona nemeso, akanga ari werudzi rwevaMwari, achitaridza kuti akazvarwa naMwari Baba. Ndiye oga akanga akazvarwa kudai, akanga azere nyasha nechokwadi. Mwana Johani tikaverenga kwainotangira, inotaura kuti pakutanga shoko raivapo, shoko iri rakanga riri naMwari, shoko iri rakanga riri Mwari. Zvikanzi shoko iri rakazouya, rakazoshanduka rikava munhu wenyama, akauya akagara nesu. Shoko riya rakanga riri Mwari rakazoshanduka rikaita munhu wenyama, rikauya pano panyika rikagara nesu. Ndo rakava Jesu. Saka Jesu ishoko raMwari rakashanduka kuva munhu wenyama. Shoko raMwari iri ndiMwari pachavo. Ndo zvatinoudzwa neBhaibheri. Haleluya. Zvekare mukristu anogamuchira kuti Jesu vakatifira. Ndo chechitatu. Kana uchiti uri mukristu unofanira kugamuchira kuti Jesu vakatifira. Rufu rwavo urwu ndirwo rwakatiponesa. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaRoma 5 ndima 9. Inoti asi Mwari vakataridza kuti vanotifarira pakuti muponesi vakatifira tichiri vatadzi. Haleluya. Saka unofanira kugamuchira kuti Jesu vakakufira. Kugamuchira kuti Jesu vakakufira kunorevei? Kunoreva kuti unonzwisisa kuti iwo haifanira kufa uchifa nezvivi zvako. Asi Jesu vakauya vakatora nzvimbo yako, vakafa ivo pawaifanira kufa iwe. Kureva kuti hazvichagoni kuti ufe. Saka mukristu anogamuchira uye anobvuma uye anoziva kuti iye haachafaniri kufa nokuti wakafirwa. Nokuti vanhu havanyatsinzwisisa ipapo, vanongogumira pakungoti Jesu vakandifira. Kureva kuti vakafira zvivi zvangu. Vongoguma ipapo pakungoti Jesu ndinovatenda havo vakafira zvivi zvangu. Havasi kunyatsodzamisa nyaya yacho, havasi kunyatsosvika kwainogumira. Inoreva kuti kana Jesu varivo vakandifira, ini handichafi. Ndakafigwazve, handichafi. Mukristu anofanira kubvuma izvozvo. Mukristu anofanira kugamuchira izvozvo kuti handichafi. Satani hazvichagoni kuti ndine gomba romoto. Hazvichagoni kuti Satani aite zvaanoda pandiri. Ndakasungunurwa kubva mumaoko aSatani. Ndakabviswa kubva mumaoko aSatani. Hazvisina kukodzera kuti nditapwe naSatani. Hazvichagoni kuti ndirware. Unofanira kubvuma izvo. Ukasazvibvuma izvozvo unofa. Ukasazvigamuchira izvozvo unofa, unorwara, unokurirwa
nasatani, unotapwa nasatani. Nokuti Satani anoshandisa anotsvaka vanhu vanenge vasingazivi. Bhaibheri rinoti kwanzi anofamba achitsvakawo kumedza vasingazivi, vaya ndo vanomedza. Nokuti Bhaibheri rinoti kwanzi vanhu vangu vanoparara nokuda kwokushaya zivo. Saka Satani paanofamba achiomba seshumba achitsvakawo kumedza, ari kutsvaka vasingazivi, nokuti kusaziva kwayo ndo kunoparadza vanhu, ndo kunoita kuti vanhu vaMwari vamedzwe naSatani. Haleluya. Iwe unofanira kunzwisisa izvozvo, gamuchira. Wonge wakatonyatsopiswa chaizvo ndo zvazviri. Zvova izvo zvaunoshandisa pakurarama kwako, kuti ini ndakafirwa saka handichafi. Haleluya. Hazvichagoni kuti ndikurirwe naSatani, hazvichagoni kuti ndikurirwe nowakaipa. Haleluya. Chechina kwanzi muKristu chaiye anopupura kuti Jesu vakamuka kuvakafa. Saka zvoona kuti chokutanga muKristu anofanira kugamuchira Bhaibheri, shoko raMwari. Anofanira kugamuchira kuti Jesu ndi Mwari pachavo, ndo mwanakomana waMwari. Anofanira kugamuchira kuti Jesu ava vakatifira, saka hatichafaniri kufa isu. Anofanira kugamuchira kuti Jesu ava vakamuka kuvakafa. Haleluya. Kwaye anopupura kuti Jesu ava vapenyu nhasi. Saka Jesu waunonamata, Jesu waunotevera, Jesu wawakagamuchira, ndi Jesu vapenyu, havasi Jesu vachakangofa. Ndogara ndichimboidza kuonesa vanhu dzimwe nguva, nokuti saizvozvizvi takatarisana namazuva ekupemberera kufa kwaIshe Jesu nokuvigwa kwavakaitwa nokumuka. Vanhu vazhinji mufananidzo waJesu wavanonyanya kutungamidza mufananidzo waJesu vakaroverwa pamuchinjikwa vachinzwisa tsitsi vari ipapo. Wongo hatikanganwi izvozvo, asi ndinoona sokuti zvine pamwe pazvinotisiya tiri patisingafaniri kusara tiri. Tichitarira mifananidzo iyoyo, dzimwe nguva ndinoona sokuti tinozokanganwa kuti Jesu ava vanazogumira pamuchinjikwa ipapo, vakazomuka kuvakafa. Saka ndogara ndichiudza vanhu ndichiti ngatimboti chikwata chako chenhabvu chiri kutamba nhabvu, chapinda munhandare, chiri kutamba, chamwiswa chibodzwa chokutanga, chamwiswa chibodzwa chechipiri, vamboenda kunofema, vadzoka, chamwiswa chibodzwa chechitatu, chamwiswa chibodzwa chechina, chamwiswa chibodzwa chechishanu. Zvino mutambo wavo kutonopera, kuda kwasara zvinhambo 10. Kazhinji pakadaro vamwe vatsigiri unotoona vakutobuda munhandare, vakutoenda, vakutozudza kuti munguva yasara iyi kuti tidzorere zvidungu 10 hazvibudi, vakutobuda vakutoenda. Vanokanda matombo vakuda kutokanda matombo. Asi ngatimboti chikwata chiya chazotanga kudzorera munguva iyo yasara zvinhambo 10 kana 5, yarira pembe, ranongwa bhora, ramhanya ranomwiswa, richidzoka ranongwazve ranomwiswa, richidzoka ranongwazve ranomwiswa, richidzoka vadzorera 5 zviya munguva shoma shoma iyoyo. Mutambo usati wapera vanongazve vanomwisa, vane zvibodzwa zvavo 6 kana 9. Mutambo wazopera, chikwata chako chane zvidungu 9. Vaya vanga vambotanga nokumwisa vaya vachiri pa5. Saka chikwata chako chakurira. Uchibuda ipapo unoenda uchichema here kuti chikwata changu chambomwiswa 5 chisina kana kumbodzorera. Ndozvaunoenda uchifunga here, kana unoenda uchipemberera kuti unoenda uchipemberera maperero aita mutambo. Maperero aita mutambo ndo waunopemberera. Maperero aita mutambo ndo waunofamba uchifunga nezvawo.
nyange wanga wambogumbuka pamwe pese apa, asi apa wakutofara. Chikwata chako ichocho unotochifarira chaizvo, unoda kuti unotorwa mifananidzo nacho. Unoenda uchidadira vamwe vanhu vese vese, onai chikwata changu, onai chikwata changu, onai chikwata changu. Haleluya. Paperera mutambo ndo paunogumira. Zvino mutambo waJesu wakagumira pachii? Hongu vakaurawa. Asi ndo pawakagumira here. Hauna gumira ipapo. Vakamuka. Haleluya. Saka uchifunga pamusoro paJesu chirega kungofunga pamusoro paJesu vakarembera pamuchinjikwa. Chifunga pamusoro paJesu vakamuka kuvakafa. Uye kumuka kwaJesu kuvakafa kwakusiri kungomuka kwomunhu warohwa nemhepo, watonhorerwa nemhepo akapengenuka. Aiwa. Kumuka kwomunhu wakaurawa, akaenda kugomba romoto, akanokurira wakanga amuuraya wacho, iye Satani. Ndokusiya amusvavaidza, amukurira, amutorera masimba ose. Ndokumutorera zvese masimba ese anganayo nezvombo zvese zvaanganazvo. Saka kumuka kwomunhu wakakurira chinhu chakamuuraya chacho, kureva kuti hapachisina chichagona kumuuraya. Haleluya. Ndo Jesu vatinonamata, ndo Jesu vaunonamata. Zvokumuka kwaJesu izvozvi tinoverenga izvi muna vaRoma 10:10 kwanzi inoti kuti kana ukapupura, uchipupura nemuromo wako kuti Jesu ndiwo Ishe, nekugamuchira nemwoyo wako kuti Mwari vakavamutsa kuvakafa, uchaponeswa. Saka unofanira kugamuchira nokupupura kuti Jesu ndiwo Ishe, ndo akutonga upenyu hwako. Uchigamuchira zvekare kuti Mwari vakavamutsa kubva kuvakafa, kureva kuti vapenyu nhasi. Zvaunoverenga uchinzwa kuti vaita, chinzwisisa kuti vachiri kuzviita uye vakutozviita kudarikidza. Varipo, vapenyu. Hauchina chikonzero chokudemba kuti deno ndakararama munguva yana Peter, deno ndakararama munguva yana James, kana kuti yana Johani, pavakafamba havo naJesu, vakafamba havo naJesu. Nhasi uri kutofamba naJesu kutodarika zvavakanga vachiita. Nokuti wakutofamba wakavatakura mauri. Kureva kuti paunonovata memuri mose, paunomuka memuri mose, paunoshanda memuri mose, hauitiwo kutsvaka. Vadzidzi pane imwe nguva vakanga vakunyura nechikepe mvura, vakatanga kuchema vachitsvaka kuti Jesu varipi, Jesu varipi. Iwo hautomboiti zvese izvozvo. Haleluya. Uri kutofamba wakatakura Jesu, wakashandurwa rudzi, wamunhu werudzi rwaJesu. Saka zvako zviri kutoita kudarika zvimwe zvese zvevakanga vakambofamba nawo. Haleluya. Saka kwanzi zvakazarwa kutanga ndima 10 inotiwo ndini uya akambofa, ndiJesu vari kutaura. Vari kuudza Johani, ndini uya akambofa akazomuka, saka ndava mupenyu, handichafi zvekare. Haleluya. Uye ndini ndava nechihuri chemukova wegomba remoto newenzvimbo iya inoenda vanenge vafa. Kwai naJesu ndini ndava nechihuri chomukova iwoyo. Haleluya. Kwai ndakambofa ndikamuka, handichafizve. Mukristu chaiye anogamuchira kuti izvi ndizvo zviripo. Kwai kuda wanga uri kuzviti uri muKristu, unogona kunge wanga uri kutaura izvi kwenguva yakareba, asi kuda wanga usiri kugamuchira zvatiri kutaura izvi, Bhaibheri rinoti hausi muKristu kana wakadaro. Asi sei uchifanira kugamuchira zvatiri kutaura izvi? Kwanzi munhu anofanira kugamuchira Jesu. Kana tichiti kugamuchira Jesu, toda kuti tinzwisei papa. Kana tichiti kugamuchira Jesu, kuti kana tikati kugamuchira Jesu, vazhinji vanongoziva zvokuti ndagamuchira Jesu mumwoyo. Asi ndoda tinzwisise kuti kana tichiti kugamuchira Jesu, tiri kureva kuti kugamuchira zvavari kubvuma kuti Jesu ava ndivo zvavari kuti vari ndizvo zvavanotova chaizvo chaizvo. Kuvagamuchira sezvavari, ndi mambo, muponesi, wovagamuchira kuti ndiye mambo, ndiye muponesi. Haleluya. Saka unofanira wagamuchira nenzira iyoyo.
kwai munhu anofanira kugamuchira Jesu, anofanira kuita zvose zvatataura izvi, ndiko kuti ashandurwe rudzi, achiitwa munhu werudzi rwevaMwari. Kugamuchira kuri paviri. Kwanzi unotanga wabvumirana nechinhu ndokugamuchira ikoko. Unotanga wabvumirana nechinhu kuti ndizvo, wozotaura semunhu anobvumirana nacho, pamwe nekuita zvinhu zvako semunhu anobvumirana nechinhu ichi. Izvi ndizvo zvaunofanira kuitawo iwe. Mwari ngavarumbidzwe. Saka ndosaka chidzidzo ichi chakanyanya kukosha, nokuti vazhinji vanenge vachiti ndiri muKristu andinogamuchira Bhaibheri, asi haasi kutaura semunhu anobvumirana nezviri kutaurwa neBhaibheri. Bhaibheri rinoti munhu akagamuchira Jesu akabata munhu anorwara anopora. Unotaura here semunhu anobvumirana namashoko iwayo? Haleluya. Bhaibheri rinoti munhu wakagamuchira Jesu mukuru kuna Satani. Unotaura here semunhu anobvumirana namashoko iwayo? Unoita zvinhu zvako semunhu anobvumirana here namashoko iwayo? Izvo zvakakosha. Ndo zvaunofanira kuita. Ndo chiKristu chechokwadi ichocho. Ndo kuva muKristu ikoko. Haleluya. Ngatitinamate iti Baba vandinoda, ndinokutendai. Shoko renyu rine chiedza. Chiedza ichi ndicho chinonditungamirira pakurarama. Ndinogamuchira zvinotaurwa nemagwaro. Zvinhu izvi ndizvo zvandinopupurira. Ndinopupura kuti muponesi Jesu vakauya vari munhu wenyama, vakafa semuponesi wedu, vakamutswa kubva kuvakafa, iko zvino vava kurarama vari mumwoyo mangu, vari mandiri saMweya Mutsvene. Upenyu hwangu hwakamira pachokwadi ichi. Saka ndinowana maropafadzo ose eshoko renyu muzita raJesu. Amen. Ngaitinamate. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu. Nokutendai noda kumona mumwe wandanamata naye pazuva ranhasi. Nokutendai nyangwe neshoko ramatipa irori. Munyengeterera munhu wose wandanamata naye, nchitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita ramambo Jesu. Ndinamata kuti mwoyo wake uvhurike, anzwisise shoko irori, agamuchire chokwadi ichochi, agamuchire shoko raMwari sezvariri, agamuchire Jesu saMwari, agamuchire Jesu samuponesi wake, agamuchire Jesu sandivo vakamufira muzita ramambo Jesu. Ndinamata kuti chokwadi ichocho chidzike mumwoyo make, chidzike mupfungwa dzake. Satani ndinokukurira hauna chako maari uye hana chake mauri. Ndinyengeterera vose vasinzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo, kuporeswa kwemiviri yavo muzita ramambo Jesu. Baba, ndinokutendai, ndinokukudzai, ndopambiri kwamuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngaitimbowana nguva yekumborumbidza Mwari. Nonga usati wagamuchira Jesu, tichida kunamata newe ugamuchire Jesu tisati taparadzana. Mwari wakuropafadzei. Tisangane zvekare panguva imwe chete iyoyi musvondo ratiri kupinda. Amen. Zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa mufaro, kundipa rugare, pane zvose zvamanditira Ishe ndinotenda, mandita mukundi, hapana chandinotya, kundipa rufaro, kundipa rugare. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi.
ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Rudo rwenyu waruperi, munondikonera nguva dzose. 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 Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Ndinokutenda Ishe, hakuna mumwe wakaita semi. Oh, hallelujah. Shantari. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.
Rhapsody